Tawana. Nogarepi? James wakati. Mai variko? Mai vangu varipo. Ko baba? Baba vangu vakaenda kuHarare. Chii chiri kunetsa? Ini. Eh. Ndikarara nendumba nezuro ndikarara everyday chinenge chichinzisa usiku pekarara. Ndikamuenda kuchechi ndikamuenda munamato wangu ndobva vanditorera. Ndiani akatora? Muroyi wacho neusiku but ndisikaona ndisikamuoni first kore ndisikamuona ndosvika ndichingonzwa voice rake anouya pamba pedu everyday zvikanzi uya mwana mangwana ari apa kuseri kanzi kanzi iye mwana anodanzwa kanzi muroyi anzi muroyi anzi anzi musoro. Saka iwe wakamuroya? Inini ndamuti ndibva ndaita zvozvo zvanenge ndakudziwa ndikatenga muro tenganzwa musoro kabva ndapora nhasi. Saka variko kumba izvozvi mai? Eh. Ko saka iwe zvauri kuita pano ndezvipi?